Nhasika ndozuva rekupedzesera panhau yaTencent tiri kuda kukupai mumwe wevainangidzwa kuti ava ndo vakandiuraya naTencent. Asi tisati tapinda muchirongwa ichi, tanakidzwa zvikuru nezvataona munzvimbo ino kune varimi vefodya. Pamba patiri yezvinezvi ndepasabhuku, tada kungokuratidzaiwo hedu fodya yaari kurima tisati tapinda muchirongwa chaTencent. Namhlanje ke ilanga leliyana ke kade limelele lona ukuthi silinike umsakazo ke omunye owezinto ezenziwa nguTencent. Hayi ke sithe sifike endaweni leyi sike sabona ke endaweni lapha ke okuhlala khona umkhulu wakhona owendawo ukuthi hayi ke indawo leyi inhle kakhulu, kulabalimi abanengi abalimayo ngapha. Apa ndepasabhuku, tangoti tione hedu kuti sabhuku vari kulidha by example here, ivo vano vatiri kufamba navo. Hayi ke lapha ke yikho ke okuhlala khona umkhulu owendawo esifuna ke ukubona ukuthi hayi ke yena ke uyalida by example ukuthi atshengise abantu ukuthi indawo leyi inhle kanjani njengoba ukuthi ibanjwa njani. Ini ndinetwa Maimondiwa, ndiri kukurudzira varimi vefodya kuti rambai muchirima chirimwa ichochi chinobhadhara, uye kana muchida kuchigona zvakanyanya masimiro enyu anoda kuongororwa kuti akanaka here kusvika pastage yekunge makugurira, musanyanye kuirebesa zvakanyanya. Ndozvandingangoda kungokuzivisai varimi vefodya izvozvo. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga pari zvino tiri kukupai musha wekupedzisira panhau yaTencent. Ndofunga manzwa kuti Tencent akaurawa navanhu vanokwana kuita 7, asi takwanisa kukuwanirai 6. 1 hanza achagare kuno, anonzi ani zvesabhuku matope akwamutare, hachisiri area ino. Saka kunoko iye zvinezvi musha watiri kupedzisira kuenda ndewokwanisa kwachifamba. Chifamba mumwe wevanhu vari kutaurwa nezvavo zvakare kunzi arimo mukuuraya Tencent. Arimo zvakare mukuuraya Tencent. Hamene zvamungade kuti taurira sabhuku pamusoro pachifamba? Ini Sabhuku Mondiwa, panyaya yachifamba semunhu asati asangana nedare, kana ini handisati ndasangana naye kuti ndinyatsonzwa kuti iye ari kuzvitora sei panyaya iyoyo. Tinongonzwa makuhwa vanotaura pane vatafamba vachiti iye akazodaidzwa vari pamba akazorovawo shangu dzinenge 4. Vanhu vanga vakungotaura saiye wandisati ndataura kana kusangana nayo pachikamu ichochi. Toya kwamuri Headman. Ini saHeadman Matembedza, chifamba ndakangonzwa kuti arimo sezvirikutaurwa naSabhuku. Handisati ndaonana naye kuti ndinyatse kuzwisisa kuti nyaya yacho iye ari kuinzwawo sei. Saka sezvatakatonangapo tichiendapo izvizvi, ndo pendichanyatsa kunzwawo kuti chifamba anenge achiti kudii pamasoko ake nekupomedzerwawo kwaari kuitwa mhosva yekuponda Tencent. Asi sekunzwa kwamakaita chifamba mati chii chakanyatsoitawo sekutaurwa kwazvinoitwa? Chifamba manzira andakaita inini, chifamba ari kunzi akarowa shangu 3 akatodeedzwa kunzi ndo vanhu vakaba mombe dzenyama, achibva auya achibva apuwa shangu kwakurowa shangu 3. Asi muchiteera nhau iyi kubva misha yese yatakwanisa kunge tichishanyira, muri kunyatsoona Tencent aine nyaya here? Ya, mukuona kwangu inini Tencent nyaya yekuba iripo, aiba. Ende mombe dzapuruvha dzosafamba misha yakwana kuita 4. Vanhu vachitaura kuti anga asina matope. Kureva kuti mbavha yanga iri chifukwa miti imbavha. Nanhasi uno zvikuratidza kuti vari kuba vari kunyika dzino. Vakuba vari pamweya manje. Pamhepo. Vakushandisa mhepo kuba because mukatarisa vari kuramba kuti mombe dzadzisiri safe.
asi mombe dzakuonekwa dzakubuda 7 iwo vari kuziva 5. Aha, naizvozvo takusvika munhu akabaya bhazi kumwenda kuzimisa Tamarara ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. kutovatova Tamarara ndikutumbure muza. nezvinovakarisa ngoma vachiti Azvikonanga murapachida. Azvikonanga murapachida. Azvikonanga murapachida. Tamarara ndikutumbure muza. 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 Kazuai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita muchikamu chekupedzesera chenhau yaTencent. Ndofunga zvikamu zvapfuura zvese makazviona. Pavanhu 7 vaitaurwa naTencent, takwanisa kunge tichiwana 6. 1 anonzi Matope anzi haachagari kuno, ava kwaMutare. Yezvinezvi regai tisvike pamusha pavachifamba tinzwe ndeumwe wevanhu vasati vasvika kudarira mambo, mumwe wevanhu vasati vashungurudzwa naTencent. Naizvozvo toda kuti titaure navo tinzwe kuti maziro anoita nhau iyi akamira sei. Rangu zita ndiRozi Andrew neshamba senguva dzeseka tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tamarara ndikutumbure muza. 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 Tamarara ndikutumbure Azvikonanga murapachida. Azvikonanga murapachida. Azvikonanga murapachida. Tamarara ndikutumbure muza. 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 Kwamusoro kwaziwai muri yeZimbabwe, nhau yaTencent ndonzi Chifamba, Shingira Chifamba. Aha. Tauya kwamuri vachifamba. Nhau yaTencent ndimi vamwe vanhu vatingati havasati vaenda kudare. Muri kuiziva here kuti ichaonekwa muri? Handisi kuziva. Hamusi kuzviziva. Asi kunzwa kuti nhau iyi iri kutongwa makambozvinzwa? Handina. Hamuna. Yakafamba sei nhau yaTencent? Nhau iyi ndeyekuti inini ndakatorora mumba. Ndanditori nomudhara wangu asingatoona watori bofu. Saka kuti kana kuvasiya ndaikwanisa kwadi kutovasiya. Asi wakasvika komana ivava vachibva vangonditi shamwari muka, tine munhu watinaye panapa atoba mombe. Saka wakanditi muka kurumidza. Saka ndakatomboda kuramba, kanditi unogoda kuramba seko iwewe isusu tichikutumuka. Uyo uritoona kuti titoriri pabasa rekutoti tine munhu watinaye, iwe uda kutoramba kurumidza kumuka. Ndikati aurume urikumuka nzikombini mhanyisa zvokuda uraraza kurumidza uye kuno sei uchingoda uramba wakarara iwewe wamarume tichifamba neusiku kudai kurumidza kumuka. Saka ndakazongomuka kwama ndabuda panze paya kwakuti tofamba iwe wanga vari kuroti uko ndoko wanga vari ikokoko watori chikwata saizvozvo. Kwabva ndatosvika
asi ndikasvika vandatotaura nevandakataura navo akutobhuya navo vanga ariko kwacho iwa tabva tisina nevanda ndabva navo kuno kwakutotaura navo uyu munhu uyu anga atori mberi anotombomuona ipapo anga atori mberi saka takazofamba tiri tiende kwakutofamba kwakutoenda takatofamba kutoenda kwese tiitongo munzira imomo wachitoedza bedzi asi zvandaiona zvayomo ndezvokungoti wanagandi ndowaingoti famba tiende wanagandi ndowaitaura izvozvo saka inini ndakafambawo ndichingoteerawo mashure ndichingoteerana nevanhu ivavo kusvika tasvika kukunhingi kukempi. Nekuti tinonzwa kuti imi munenge makazongorowo shamunhatu chete. Handina kwaedza bedzi kuda kutonditi wanditi ko iwewe ndiwo usingadi kuita zvatiri kuda iwe asi handina kurova. Nekuti chakundinetsaka vachifamba ndechekuti pane vese vatataura navo ivo vanga vaitaura kuti imi hamuna kunyanya kuparticipata panhau iyo asi makangorova shamunhatu bva masiyana nazvo. Kana zvokurova handina inokurova. Handina kurova. Idzo ndo mombe dzenyu here? Dzimwe mbiri dzanambuya. Saka mune mombe here dzekupa tense? Handina chinhu. Kana achinge atanga? Handina chinhu. Hamuna chinhu? Saka imi zvamusina kumbogara manzwa kuti ndo zviri kuitika hamuna kutogadzirira hondo yatenseni ikasvika munozoipedza here? Mukuru inini ndinogoramba seiko kana zvinhu zvauya kwaurika chauya chivhikiti. Mhosva inorambwa here mukuru? Saka hazvisi zvinenge zviri nyore here kugara maimhanyira henyu isati yatanga kukushungurudzai? Mumhanyiro wacho unomhanya kaone pekuti unonanga. Ungangomhanye bedzere ndopinda mudziwa remvura. Handina pamhanyira andingangoite kana kuzviuraya. Ndio pamupacho kozviuraya here. Amen. Ndozviuraya. Kana kuba kwachina ndigoni kuba chinhu chendimo kurarama kwangu kwese. Ipapo pakauyiwa napo Tencent makanga maudzwawo kuti imbavha? Wakangotaura bedzi kuti tine mbavha yatiri kuti yaba mombe itori kuno zvokutaura kuti kune mbavha. Ndobva hanzi munhu akaba mombe dzenyu uya tauya naye? Haana kuti akaba mombe dzedu. Hanzi chii? Wakangoti bedzi tine mbavha iri pano yaba mombe dzekwamujoma saka iwe famba tendi. Isu vachifamba tinenge tichida kuti imi musununguke kutaura nesu hamusati maenda kwamambo. Ndizvozvo. Saka mukati wandira isusu isu hatisisi kutomboti ripa iwe zvatitofarire kuripa kwenyu kana musina mhosva yamaita yamakaita uyezve kana kurunzi ishamunhatu handimbooneri nyaya yekuti zvingadzibvisira mombe 30 shamunhatu dzakazouraya vanhu kupi sitakakura tichingorohwa nematicha. Saka tichifungudza kuti imi muchanyasotitsanangurawo zvakaitika nechokwadi chenyu kuitira kuti nekuti izvezvi tanzwa mambo achitaura kuti aiwa vanhu havafaniri kungoripa mombe dzakaenzana tiri kuda kuti vanhu varipe nekutadza kwavakaita. Saka imi kana matoti hamuna kutombovaona isi tanzwa kuti imimi makabata makarova shamunhatu mushure mekunge matoshaidzirwa kunzi munhu akaba mombe dzenyu aya tinawo ndopamakatsamuwo imimi nekuti mamaruza pfuma. Inyaya iri straight yekuti kana mukangoitaura sezvamaitikiro ayo handimboone muine mhosva imi maonero angu nokuti makaruza pfuma monzi uyu ndiye akaba nyangwe ndiri inini handaitorova. Munhu wese unoita hasha. Asi makashaya here mombe? Mombe ndanga ndadzishaya asi pane nguva ndatoricha pane makore chero. But imbavha pakabiwa apo makore opfuura pouya imwe mbavha yobatwa munhu haufunge here kuti pamwe ndiye? Inini hangu handinofunga nekuti papa tino mombe dzainzidzo ndidzo mombe dzabiwa. Saka ramusina kuzofunga sei makazongoita hasha dzeshamunhatu chete? Kwakungotaura kwavanhu ini handina chandakaita. Hamuna? Handina. Ameno zvamukade kuzivisa mhuri yeZimbabwe pamusoro penhau iyoyi zvingave musisati matitaurira? Zvandingavazivisa chikuru
ngavazivise zvekungoti kana vane nyaya vari kunzwa vari kutaura kuti ndini ndakaita izvozvo vamwe vandikandinawo panguva yavakanditora asi inini semunhu ari munzira kudai handaikwanisa kuti ndiwarambirwa because vakomana vangu vakatogumbuka zvekutoti vanga vane mweya wekungoti bedzi zvavari kufunga ndo zvinofanira kuitwa commanding yavo handaikwanisa kuramba pacommanding yavo pavakomana handaikwanisa kuramba because vanga vari commanding yehasha panguva yacho vakanga vachifamba saka handina chandakwanisa kuramba saka ndaingotongovateererawo chitwa kuti ndorohwa yangoenda kwandakaita uko wati ntoiwewe tikadzukira kumba toda kutokuroiwa ini wacho waitototiwa kutokurowa saka ndakatoona kuti saka kuti muratidza kuti muri kudivi kwavo makazoita sei kuti ndivaratidze kuti ndakudiri kwavo hamusi mupanduki handina kutomboda kutombowa kudivi ravo varumao because hapana chavaindifadza vaitondishungurudza handaive kudivi ravo vaindishungurudza varumao vachifamba hatisi tichazosvika maakureura kwamambo here kuti inini mambo ndakauraya aiwa kutaura chokwadi handina kumboita zvavari vaitaura varumao because kwavakatangira nyaya yavo nekwavakazosvika kunoko handimbozivi kuti vakabata semunhini kana hondo yaTennyson munyazoiziva here vachifamba aiwaka kana iri hondo yaTennyson kana ichinzi iriko inini zvandiri kutaura pamuro wangu ndo zvandiri kutaura zvichazouya pamberi chida kuzosangana nazvo handizvozvizivi zvangu asi ndiri kutaura zvandiri kutaurawo aiwa tinotenda maita basa mhofu maita basa regai nditi manheru because zuva ratotifambei tiri pabasa ndofunga musha uno ndo wekupedzisira watasvika pachifamba matsanangurirwa aitwa naSabhuku Makwira ndo andinenge ndaona kachenji kaitika pamataurirwe azvanga zvichiitwa nevamwe vese vatafamba tichiona wachitaura nezvawachifamba vari kunzi vakaisa shamunhatu asi isusu tauya pano vachifamba vari kuti ini handina kumborowa ndakamanikidzwa ndaitoshungurudzwa kureva kuti vakaitiswa zvinhu zvavanga vasingatarisiri kunge vachiita vakashungurudzwa kudhonzwa kunzi endei asi zvisinei vachifamba Tennyson kana auya chokwadi chichabuda hapana chinoramba because Tennyson anokuudza kuti wakadai anotaura saka tichazozviona nekufamba kwenguva kana Tennyson achinge azosvika asi chandanga ndichikurudzira ndanga ndiri kuti dai manga muri umwe munhu akangwara maisamirira kusvika kwaTennyson maigona kutotsvaga zviri kudiwa munozviziva makazvinzwa mungangoramba yenyasi muri kuzviziva zviri kudiwa momhanya Tennyson asati asvika maakapinda Tennyson anorwadzisa kanga kari kaadvhaisi kendiri kutokupaiwo saishe wenyu kuti dai mamhanya magadzirisa nyaya yekwa ina Tennyson zvinhu zvenyu zvaikuitirai zvakanaka muri isati yarwadziswa. Ndatenda. Ini Sabhuku Mondiwa ndiri jinda raShematembedza. Tasvika pamusha waShingirai Chifamba anova ndiye munhu wekupedzisira pachikamu chataswera tichitenderera vanhu vakaita nyaya dzekufa kwaTennyson. Tasvika panapa pamanzwiro atanga tichiita kwese kwatafamba paita musiyano werondedzero yezvatanga tichinzwa nevanhu vese vanova ndivo vanga vari pamwe chete pakusvikira pakuzotsakatika kwaTennyson vachifamba vachitaura kuti ina handina chandakaita, ndakangoshungurudzwawo kutorwa mumba nekungonzi handei. Saka kubva kwese kwatabva ndabva ndapererwa kushaya kuti nyaya yacho kwazvanga zvichitaurika nezvazotaurwa panapa panga pachifanirwa kuti kana paine zvanga zvakaitika panova izuva ranga riri rekubetserana nekupanana mazano nekuti tizive kuti nyaya iyi
ingagoneswe sei panyaya yemiripo yanga iri kutaurirwa vanhu nekuripiswa. Saka tasvika pano nyaya yese yabva yatidzosera mumashure, saka handisina chatinonyanya kutaura pamusoro pacho. Ndakungotenda kuti tasvika tikaona vese semafambiro atanga taita senhumwa dzanga dzabva kwamambo dzikauya dzikatitora kusvika nepandiri. Saka ndinotenda kuti ndo patasvika pekupedzisira pamusha wachifamba. Ndicho chirongwa chatanga tinacho. Ndofunga mavanzwa vachifamba vati nini nada nada nada. Ndinogara ndichifunga mashoko iwayo kwagomba kudotito hanzi nasekuru aya ndinoda proof. zvaTenson hazvina proof. Kana aguya Tenson anenge achibvoronga. Asi mavanzwa vataura hanzi izvo aiwa inini ndakatoshungurudzwa kutomutswa hwangu ndakarara nekuda kwokuti musha wangu uri panzira. Nhasi uno ndakutanga kunzwa nhau dzaTenson handina chekuita nadzo ini. Ndo nhau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe. Ndofunga ndakwanisa kukupai vanhu vese vari muchikamu ichochi. Kwatisina kukwanisa kuenda ndiko kwako munhu wacho akabirwa mombe naTenson. Tichinzwawo achitsanangura divi rake nekuti Tenson ari kuti ndakabirwa mombe 7. Uko vese vanhu vataura kuti aiwa dzanga dziri 7 dzanga dziri 5. Uyezve Tenson aitaura kuti ndaive nemapepa. Vanhu vataura kuti hatemborwa munhu aine mapepa atipenge isu. Saka vese vanhu vataura kuti Tenson yanga iri mbavha. Uyezve takatomurova zvechokwadi. Asi zvaakuzoita izvi ndo zvisiri straight. Ndo nhau dzacho mhuri yeZimbabwe. Tongai tinzwe muzuva ranhasi aiwa tombomirira pano mune ramangwana iro Mwari atendera tichange tichikuunzirai sekuru Shumba vanova ndivo vari kutikinya tikinya marimbaka kuti Tenson aite hasha akwanise kurwisa vanhu vake. Asi mukazvitarisa nerimwe divi Tenson vanhu 2 ndo vari kunzi vakanyasorova. Paya manzwa ndivanani mazitawo zviya Gandi naMujuru ndo vanhu vari kunzi vakanyasorova Tenson. Naizvozvo mukazvitarisa Tenson paakaripwa nevanhu ivavo abva amboti zi. Zvinobva zvatipa mubvunzo kuti kongozi yakumbofunge chii. Naizvozvo amboti zi Tenson. Zvichida achasimudzira. Asi sekutaurwa kwazvo ndozvokuti vanhu 2 ava ndo vari kunzi vakanyanyisa input muupenyu hwaTenson. Naizvozvo paakaripwa nevanhu ivava Tenson abva amboti zi. Pada ndokutopera kwenhau yake nekuti panenge paakusangana kuda kwenyama nekuda kwemweya. Kana mweya wapedza basa nyangwe hama dzichiti dai Tenson aramba achirova Tenson wachanenge aneta nokuti aripirwa. Dai paripo pataa kuchisangana naTenson tomubvunza kuti Tenson wakuenda hako kudenga here kana kuti uruda kumboramba uchileza uri pano pasi. Nekuti ndakambobvunza kuti Tenson umbori kupi iwe tozwa kuti munhu akafa anoenda kudenga. Kwaiwe uri kupi kwauri kushungurudza vanhu uri? Naizvozvo akataura kuti handisi kuna Mwari. Saka pamwe zvezvaapadyo kuti achiendawo kuna Mwari. Ndo nhau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe. Andrew Neshamba signing off. Regai tichibva nzvimbo ine yeRusape takananga guta guru reHarare. KwaMutoko kune zviri kuitika. KwaMandi kune zviri kuitika. Tiri kukupai update very soon. Kune nyaya hombe KwaMutoko. Musakangana kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
Mm-hmm.